Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani, uchiri mutsva, usubscribe mahara utena on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchizvionera panapa paHatsirare. Uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani tichange tichikubikirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. How far background tachinja background tauya nezvitsva chikotaurai mucomment section kuti iri sei yakanaka here. Vadikani ndine vhidhiyo renyaya yaPriska. Chii chakaitika kuna Priska muZimbabwean akarumwa nembwa kuSouth Africa. Zvaakarumwa nembwa kuSouth Africa, muridzi uyu wepamba apa pakarumirwa Priska nembwa iyi anga achida kuzama kutenga maloya kuti nyaya iyi ivharane. Uyu akarumwa nembwa, zvongoendwa akarumwa nembwa. Vadikani zvinorwadza. MaZimbabweans mazhinji ari kuenda kuSouth Africa kunotsvaga raramo, kunotsvaga pekutiwo vashave vararamise mhuri dzavo. But maSouth African anoitira maZimbabwean utsinye. Nombotaura zvanofuka mucomment section kuti ndizvo here muno muZimbabwe isusu hatisarudze kuti uyuyu muSouth African saka tomusarudza, uyuyu murungu saka tomusarudza, muChina tomusarudza. Isusu maZimbabweans tisi tinobatwa rafu. So noti muteerere vhidhiyo iri, mapedza kuteerera vhidhiyo mutaura zvamunofuka mucomment section kuti boy here yangada kutambika apapa, totsivawo here kutsiva chitema nechitema zvinhu zvakashata vadikani. Noti muone vhidhiyo, mapedza kuona vhidhiyo mutaura zvamunofuka mucomment section. Much love. Masquera say, my fellow Zimbabweans. We've come back again. Feedback ya Priska, our fellow Zimbabwean akarumwa nePitbull. Nyaya dzacho tiri kudzifambira every day, but NAS is one of the worst days, and I'm very pissed right now, and it's just shocking. And I'm with Otilia here. Chapaku tsanangura ndakutodza kutsanangura boss ndakanyanya usamu azvinakidze, but honestly it's not a good thing. Tese takatsamwa, so patamuka makuseni Priska andisendera mapictures ronda rake rakavhurika. I think ndakakuudzai nezuro kuti abviswa mastitch. It looks like vakakurumbidzwa or something because rabva ramuka rakavhurika. So masikati anaya because abenge tiri busy omva tazofungwa tirika tichienda chidobva tazoenda kumadetective. Mukadzi uya yafonerwa akatifonerai lawyer rangu, rikafonerwa lawyer yari. The first thing that they are asking is ane mapepa. Hanzi is she South African? Ane mapepa here. Like they want to play dirty. That's all I can say. Saka vari kufunga kuti mapepa ndo achamutadzisa. Luckily ane passport yake iri valid, ari kuapply aslam yake, so mapepa anawo. But ivo manje ndo zvavasiri kuziva, vari kufunga kuti vachatirwisa kumapepa ikoko. Guys, what really pisses me off today ndiyo nyaya yekuti lawyer wacho iye anga achimirirwa nzi ndiye anodhila nenyaya idzi anotanga kubvunza nyaya yekuti munhu ane mapepa here. Saka muri kundiziva kuti Pitbull yacho yakaruma munhu inoziva here kuti munhu uyu muforeigner, ende inoziva here kuti munhu ana mapepa. Varungu munoziva kuti vanojairira, vane mwoyo wakaipa varungu vemuno muSouth Africa muno, vane mwoyo wakaipa. But I promise you fellow Zimbabweans, I promise you nyaya yetu rasvika naye kumapeni mangwana. Luckily mupurisa abva azotutauriro, abuda nesu panze, abhoi kana singaiti mupurisa yedetective yake, abuda nesu panze akati ndakutokudza zvekuti muiti hatitoda kusheya hedu panapa zvatanzi tiiti nekwatanzi tiende nevatichanonana navo mangwana, but we'll keep you posted mafambiro atichange taita mangwana. We are going to seek justice for Priska, guys. Kana vachida kuti like that detective zvatiudza kuti they are playing dirty, so we have to help you play dirty too. Like he said, we can't tell you the steps we're taking, but we're going to go the dirty route yacho yavari kuda, but we'll make sure that justice is done. We are going to make sure that justice is served. Chii chakadaro chokuti munhu anonzi adyiwa nembwa zvakadaro kutange munhu achaurayiwa, munhu achatanga achadamburwa negumbu otanga kubvunzwa kuti mapepa anawo here. Kwese kwamunozogara garai makaziva kuti vanhu vewhite ava havatidi, but tichasvitsana kumapeni. Saka tiri pamba paPriska panapa, guys, we still continue to appeal with you. Panapa ndipo paanogara, we still continue to appeal with you kuti kana muchikwanisa, let's continue to help please. Tiwane mafambiro tipo tichiona kuti abatsirike, because one of the things chichamustressa ndechekuti haasi kuenda kubasa and haana income every day. Vana vanenge vachida kuenda kuchikoro, vanenge vachida kudya. Saka please, if there is anyone, my numbers ndogara ndakaisa papost, you can contact her direct or contact me. Thank you.